Wimbai. Wimbai. Ah. Ndochiwimbiso chatakawimbisana here Vimbai? Ndo magumo erudo rwangu newe here Vimbai? Vimbai wandirwadzisa. Ah. Andaifungidzira kuti rudo rwangu newe Vimbai ruchasvika kwakadai. Ah, Vimbai, ndoraramireiko panyika ino? Zviri nani ndife hangu. Chisara zvako Vimbai. Vimbai wandirwadzisa. Andaifungidzira kuti nechivimbiso chatakavimbisana. Ah. Vimbai. Vimbai. Ah, kusvika pamba pako shamwa. Achera. Achera mabasa enyu kuzvara kwenyu. Achera. Eh, nawe. Ah, kuzvara kwenyu. Chizve. Uyai muone kuzvara kwenyu. Kwaita iko? Ah. Kwaita izvi. Uyai muone kuzvara kwenyu. Izvo. Izvo. Achera. Kuzvara kwenyu. Waita seiko mwana wangu? Ameno. Maiwe tichaurawa. Ticha iwe waitwa seiko? Mama onepiko, mama onepiko mwana. Ndamunonga mumajokoto. Achingoshedzera wimbai. Wimbai. Ndoita seiko na ticha uyu? Mai wai changu inini. Achingoshedzera wimbai. Inini inini inini. Zvino kana makandichemera makadaro panhu pekuti mutambira mwana wenyu. Ndochijata pasi. Kufa kwakaita baba vake zvendiko kuhere mwana. Imhosva yangu ye. Ndamunonga mumajokoto machera. Chimbomirai muteerere nyaya. Izvo mungandichemera ini ndindadini? Ndindadini? Ndashaisha here ndauya nemwana wenyu pano? Ndamunonga umu mumajoko. Tarirai zvakaita misoro. Tarirai nebhutsu yandakanda payadhi penyu apo. Wanzwiko mwanangu. Murikuzviona? Eh. Ari kungoti vimbai. Ah! Ai vimbai. Ah! Vimbai. Mwana wangu wamutambe ndio akuda Ini kufira. chandinyesa ndikuti- Hure riri. Ari mumajokoti musingatema kuti tati wakomana ko akomana chiiko wakomana wakomana achingoni wimbai wimbai ndikati ah zvino ndichadini chiregai nditakure ndiuye naye kuno achi wimbai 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 chiiko chii hapana kana ari kutaura ndiwimbai chete Ndodini kwa inini? Ndoita seiko maiwe? Ticha, ticha iwe! Ticha iwe! Ticha mwanangu iwe! Ticha iwe! Ticha, ndodini kwa inini? Maiwe changu. Ndoita seiko nhai veduwe? Kufa ka uku. Kufa here? Ndosara nani kwa imi? Ndosara nani kwa mwana wangu aenda? Yuwe, yuwe, yuwe. Ndinzwirei wakadai veduwe, ndinzwirei wakadai veduwe. Yuwe, ndoita seiko ndomwa mvura inopisa here ini? Ndoita seiko nhai kani nhai? Ticha, Ticha, ticha iwe. Ticha. Ah, bamkuru. Ah, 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 ah. Ko ndimi? Ndini Muriko? bamkuru, ndiriko. Akomana, wimbai. Unoita uchimboshanyawoka kumba uchishanyirawoka sisi wako. Ah, Kuchi? bamkuru, ndakabva kuuya musi uno mamusiku hamugari kumba imi bamkuru. Ah, ko sei sisi wako asina kumbondiudza? Woma kungoitana seimba imwe chete mukati abangura hawana basa. Aiwa, Ah, bamkuru, ivo musadaro. ndivo vakaita jealous Musadaro ba. yekutadza kutaura. Tine zvimwewo zvatinenge tichida kupaiwo zvinenge zviri muhombodo medu zvinenge zvisinei nana sisi ava. Chitipai, Ai, mandiona. Aiwa, zvimunouya kumba. Aiwa, bamkuru. Saka kuri sei hako? Kumba kuri right. Handiti ka? Ah, zviri right. Zvese bhobho. Zvese Borato. bho. Ko Ndotobva ticha- kuchechi izvo. Ko ticha ari boy. Ah, nyaya yacho nyangoti ndikutsanangurirei kabamukuru. Inini nyaya iri kutondishungurudzawo. Nezuro ticha akandiona ndakamira nemukomana. Mukomana iye andidanani naye. Mukomana wemuraini vatinotoonanawo zviya zvekuti muraini saka tatakamira tese iye obva angondiona. Ndakaedza kumudeedza kuti ticha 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 akabva angomhanya haana kana kuda kunzwa zvandanga ndichitaura. Ende nyaya yedu iri kutonetsa bamukuru. Musi uno ende zviri kunetsa zvacho ka bamukuru mai vake havandidi havadi kana kundiona kana kudi vakandivenga zvokuti ende vabereki vangu futi haa Vakatoramba zviya zvangu naticha. Ticha munhu asina kutombotambirwa kumba chaiye kuti ndakaedza kuda kudai, ndikaedza kuda kudai. Saka inini bamukuru ka ndiri kushungurudzika muchitondionawo ndakadaiwo so. Right. Ah, zvaita zvakanaka. Matsananguriro enyu ese nge muri kuita ka. Ndenge ndakateerera muchinyatsotsanangura nyaya yenyu zvakanaka naka. Handiti ka kuratidza kuti imimi ka eh, muri kuda chi muri kuda mukomana wenyu handiti saka imimi chandoda kukuudzai mainini wimbai imimi chokwadi chokwadi chizere chokwadi ka chandoda kukuudzai panapa kana muri musikana anyatsomachiwa musoro wake kuti mukomana wangu ndomudini ndinomuda imimi hamusarudzirwe muri kunzwa hamusarudzirwe mukomana nani naamai kana baba manzwa sarudzo ndeyenyu imimi kana muchitodanana dananai stereki kusvika mukutodini mukutoroorana munoita plan kana iye mukomana aya achinyatsoda zvekuti ari kuda mukadzi ka e, imimiwo muchidawo murume munotsvaga zvekuita musarudzirwe murume naamai imimi muri kunzwa amai nemimbai itai plan izvozvi ndikada kutaura chokwadi imika imi imika imi makuda kuti nditaure zvakawanda pamaika inzwaika izvozvi munozonzwa sei kana imi mukanzwa kuti tichaona imimi afa achisheedza zita renyu imimi munoziva kuti zvino zvinokuitai kuti kana mutadze kana kuzotokana kuroorwa cheko amuroorwe munonzwa ndakamunhonga ari mumajokoti pamuri kutaura kuti imimi akangondisvikirawo ndakamirawo nemukomana ndomuraini anga asingatombondipfimbi chichi ndakamunhonga apa asingaite achingoshedzera wimbai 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 saka ndoda kuti itai plani manzwa musasarudzirwe murume naamai kana baba manzwa zvandiri kutaura mai newimbai itai plani Chinzwa zve shamwari, inini handichainonotsi nyaya yataita kuti tigarire panapa. Iwe, ndiri kubva kusangana naVimbai apa. Imbonyatsonditsanangurira zviri kufamba sei shamwari? Chii chiri kumboitika ticha? Ah, nhau iri kuitika baba handidi kukunyeperai. Ah, naVimbai zvaita kanyama mire nerongo. Seizve? Nyaya yaVimbai iri kutonditemesa makumbo musoro wakanyarara. NaVimbai taidanana baba zvamunoziva rudo rwakaparara. Chinzwa zve shamwari ndakuda kumbokubata muromo. Ah, Mashoko auri kutaura ka ukataura wakutondivhiringidza ende handichaziva kuti Vimbai zvanga ari kundiudza ichokwadi here kana kuti ndabva kusangana naye apa ari kunditaura kuti eh, Ticha akandiona ndakamira nemumwe mukomana womuraini ndiye speed kuda kuda kumuti ticha ticha ko zvakanzi handitodanani naye mukomana iyeye ende inini ticha ticha ndinomuda apa pangu apa akagara pachipfuwa pa pangu apa ticha kana zvekuti ndikanzi kana mumwe mukomana kana akanditi gd6 handinei nazvo ndinoda ticha uno kudarika zvimwe zvese ndiri kutaura kuti wimba ari kutaura kuti ticha ari pamwoyo pangu apa Handina kana mumwe mukomana wandinodisisa kunze kwaTichaona. Saka iwewe kana wakutaura kuti taidanana rudo rwakapera wakunyepa ka aunotapo wakunyepa. Ah, Nyatsotaura nyaya yako. Inzwai munzwe ka. Eh. Nhau iri kuitika pana Vimbai. Right. Ndeye kudai. Eh, amai vangu inini. Right. Chihera wayo. Eh. Amai vangu havasi kuda kuti nditore Vimbai. Zvese zvaataura izvi. Amai vangu vatori nevawo waari kutodiniwo. Waari kuda. Waari kuda. Right. So, toenda futi kumba kwavo kwana Vimbai. Kwa baba kwa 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 kwana Vimbai iko. Eh, havasi kuda futi baba vacho. Zvabva zvaita kuti mai watsva kumusana mwana atsva kudumbu. Hapana achabereka umwe. Right. Saka inini ani pa ani ndimi makatouya nini nezuro manheru. Eh, aiyo ye aiyo ndikuiziva iyi. Ipo paya paya pfungwa dzangu dzinge dzavhiringika. Wimbai munhu wendenge ndakatora ndikamuisa pamwoyo. Ndisina tarisiro yekuti rudo rwangu naWimbai richazoparara saizvozvi. Izvozvi nhasi handisina rudo naWimbai. Chinzwa mwana wamudhara. Ah, zvapera. Chinzwa, inzwazve mwana wamudhara. Matsananguriro anga achindiita Wimbai ka. Ari kuratidza kuti musikana ari serious. Ari kuimba nani? Ari kuimba newe. Advice yandingatokupa ini shamwari kana zvatonetsa shamwari ka simbi inorohwa ichapisa mwana wamudhara. Wanhu wangataure tumashoko wachitaura nyika inotaura shamwari. Iwewe zvandingatokuti tora bhebhi iri ugare pateni. Aiwa ipapo hapana. Amai wako nyange wasiri kuda hausarudzirwe mukadzi nemubereki ne, ne zve. Inzwai munzwe. Amugarisike mba. Inzwai munzwe ka. Eh. Iye Vimbai wacho. Eh. Kubva pakatanga nyaya idzodzi idzi. Eh. Handina kana one zuva randakasangana naye tichitaurirana kuti ona chazvinhu zvakamira zvakadai. Musi wandakatomudainza eh. akaramba kutaura neni akaramba kundinzwisisa nyaya. Saka izvozvi izvi handitorina kuti ndoziva ndomuwana kupi ndodini foni yangu adai. Aiwa, hapana Imimi muri kuti chinombonetsa. hanzi masangana naye akati anoda inini. Ah, Wimbai. Iye ari kuti mashushukira uri kuona manje ticha. Mashushukira uri kuita iwewe. Ndiye ari kuitawo futi chi Wimbai. Saka toonana sei? Iwewe zvaungatiita chitovhima manje Wimbai kuti umudini. Foni yangu hadairi. Aiwa nonoka tambira kumaraini kwawo. Ari kutokutsvaga uyu. Zvekuti iwewe kana kuona kumba kwamunga chibhemenenga. Aiwe ndingatokuitira plan dzekuti utore bhebhi mugare mese Aiwa, pateni. imimi chiitai- Kana usina kana mapoto ndingatokupa mapoto ekuti ugare nebhebhi. Imimi Because chii- ari kushushikana mwana uyu. Imimi chiitai connection yekuti inini ndionane naVimbai. Ndikaonana naVimbai iye otaura nemuromo wake tichionesana. Aha, hapana. Kana muchinge madaro. Hapana inonetsa. Kana- Kana wandipa mukana wekuti ndifambire Wimbai, ndinofambirazve. Usambocheme nyaya iyi. Madaro mapedza. Haiwawo, ndo nyaya yenge ndichitaura because ukanzwa Wimbai matauriro aari kuita ari kuratidza kuti haa kana varume vari kuuya vachimubisa hakuna umwe anoda. Ndikutokutaurira iwe. Mama muchiona ndauya kudai, zita rangu ndinoitwa Calchester. Ndine kanyaya kangu kadiki asi kakandikoshera zvikuru. Unoziva kuti panapa pane mwanasikana ari pano, asi ndati inini nyaya yangu ndisaipoterere, ndosaka ndangozvishingisa kuti ndiuye kuzoona imi amai. Unoziva ndingadai ndamboendawo kunana tete nedzimwe nzira dzandaigona kushandisa, asi ndangoti regai ndiuye kwamuri ndikuoneseiwo nyaya yandinayo. Chokwadi ndechekuti inini mwanasikana ndakamufarira, saka tanga ndangoti ndiuyewo ndikuzivisei kuti womuzive kuti ndiri mukomanawo ane shungu dzekuti dai agona kuwanana naye titosvika kana pakuchata chaipo chaipo. Saka ndangoshingirirawo kuti ndiuye ndikuudzei amai. Ah, zvakanaka mwanangu, mashoko ako akanaka. Mwana musikana uri pano ndinaye. Ah, kana wakamuona unomuziva, wakamuona zveshuwa. Ndisingazivi hangu kuti makataurirana here mukapedzerana naye. Musikana ndakambomuona, ndikamboedza kuonesana naye, asi maonero anguwo haasi kuda kunatsobuda pachena. Inini manje kana ndada moyo, kana wada unenge wakuda kuti tiende pane chimwe chidanho. Saka ndakamboedza kuonesana naye, asi haasi kuda kunatso tiwane nguva yekuti tinatsopedza nyaya yacho. Saka ndati regai ndiuye kuna amai. Saamai ndimi muridzi wemwana, munogona kuonesanawo nayewo kuti agonewo kunzwisisanawo neni, nekuti ini ndakatogadzirira izvozvo zvekutoti kana akatonzi mangwana chaiwo chaiwo ndinotomhanya mhanya totouya totobvisa mari. Kana matoti wiki rinotevera iri takutochata, tobva tatopedza zvese. Saka kwakungokumbirawo kuti mama dai mangondibatsirawo kuti ndangogonawo kubudirira panyaya iyi. Aiwa, inobudirira mwanangu nyaya yako iyo. Nyaya yako ndaifara nekuti uri munhu uri wakatwasuka. Ndo munhu wandinoda, unonyatsonanga pachiwanzi pemusikana. Ya, ndapafarira, hausi tsotsi ndazviona. Mwana wangu uyo ka uyu, unotaura naye. Inini wacho mai vake, samai vake inini. Ndichataurawo futi naye. Ndifunga hapana chinomboramba ba mwanangu. Hapana chinomboramba. Mwanangu haana kana umwe mukomana kana one. Munyika muno haana. Haatomborina. Nokuti ndiwo utori mutemo chaiwo chaiwo. Ndo zvandakamuudza izvozvo. Kuti mwanangu, kana uchinge waona mukomana wako waunoda, unotanga asvika pano. Chokwadi. Ehe, saka Ndosaka ndakufarira. ini ndabva ndati, no, tinogona kuda kutenderedza vamwe vana tete vanenge vasingade, vaida kuvhariridza vaine zvimwe. Ndati no, chakakosha kuti mubereki aite se azive kuti aiwa uyu ndiye mwana, tisaite zvekuhwandirana hwandirana. Ndizvozvo. Nekuti tinoda kuita zvinhu zviri pachena. Saka ndati regai ndiuye ndione amai, tovaonesawo maonero andiri kuita. Aiwa, pakanaka. Ende waita laki nokuti wasvika baba ake asiri panapa. Ndo rombo rakanaka, tanyatsobhuya nyaya dzedu zvakanaka, baba acho asipo. Ndo zvakanaka izvezvo izvo. Zvakanaka. Saka ndozongonzwa kuti mapedzerana here musikana, nhasi ndichamona manheru. Aiwa, ndinotenda, Ndichazotaurawo ndinotenda. naye. Alright. Inini handichanyanyogara. Ndoda kuti ndimbomhanyira mhanyira kubasa uko. Aiwa. Pane kabasa kandakawana uko kandoda kumhanyira kana tumari tunenge turi nani. Aiwa, ndo zvakanaka mwanangu. Saka imimi Ndo zvakanaka. Munombosara henyu muchiita drink. Oh, ii, maita mwanangu mutupo. Ah, Mutupo manjenjenje, ndiani? manjenjenje. Mau manjenjenje. Eh, Ii, waita ako mwanangu mwana ukomborere. Ati eh, santi ganda- Manchester. Colchester manjenjenje. Oh, Manchester. Eh, ganda revasikana. Aiwa maiwe, zvakaenderana nemwanasikana wangu ari pano. Inotaurwa ichinzi Eh. kuringa mbizi, unoda makumbo. Oh, oh. Ukaringa mutumbi unoyera. Kana tembo Waita ako mazvimba mwanangu. Ah, zvakanaka imi mama. Ini Ah, handichagara zvakanaka. ndinokuonai. Aiwa zvakanaka mwanangu. Eh, ah, Aiwa. munatsotaura naye kuti Eh. aiwa. Aiwa. Nejaya chairo chairo. Aiwa, ndomutaurira. Eh.